Killer T vakadhipisa gejo bhebi richibva rangonyura. Guys, pane musikana anonzi Kade Rosa ari kuti iye ane mimba yaKiller T. Asi Killer T ari kuti aiwa uchandikanganisira mhuri yangu, arambwa katatu jongwe risati rarira. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pane message yaiswa naKiller T pawall pake achiti ko unobenefita chiko pakunyepera vanhu kuti unodanana neni. Mwana wamai ndokumbira undiregererewo kana paine chandakakutadzira than kuti unyepere vanhu kuti unodanana neni. Why uchidaro? Hatisati kana tamboita kana handshake zvayo. Chiinai hanzvadzi? Kushaya varume here? Varume vakazara wani. Ko why me? Handisi kukuziva. Everyday ndotumirwa mapicture ako uchinyepera vanhu kuti unodanana neni. Pressure yacho ndeyeiko naini? Takambotanga ndichifunga kuti pamwe uri fan uri kusupporta but wazonyanya wangu. Hazvichaita izvi yatova abuse kaiye. So Killer T ari kuti wedweka pane musikana ari kutoita kutsvaka vanhu vane tinti kuti anzi ana Killer T obva atora picture negotsi rinonzi kwaendera Killer T. But guys, a closer look at the story. Musikana azoita reach out kuna Tatelicious or Tatelicious amutsvaga kuti anzwe side rake restory. So musikana uyu ari kuti iye anonzi Kade Rosa zita rebasa. Ari kuti iye akaziva Killer T madays Ginimbi achiri mupenyu. Aiva manager kuEvitro iri kuBelgravia and iye ari kuti Ginimbi was a big fan rake. So akaudza Ginimbi akati ndine crush na Killer T but Ginimbi kwanza anga ane jealousy nekuti maybe anga achitomudawo imikandiro zvacho. So ari kuti muna 2021 ndopa akazoenda kwa Killer T akatanga kuswedera pedyo na Killer T. Ari kuti aitora nziyo dzairidzwa kumashows kuya obva aita maTikTok challenges obva atega Killer T. Ari kuti akaramba achingodaro achitega too much kusvikira mudzimai waKiller T atsvakiridza kuti musikana uyu anoita nezvei. Adaro mudzimai akazomuthreaten akati aiwa iwe ndokuuraya nyaya yekuramba uchiswedera pedo nomurume wangu. Remember guys, Killer T haposte mudzimai wake. So vanhu vakawanda vanga vakutofunga kuti maybe ava ndivo Mrs Killer T. So iye ari kuti akaudza mai vake ndokumanya kumapurisa kuAvondale ndokuno reporter. But ari kuti iye since vanhu vakaramba vachimuti uri kudanana na Killer T udana Killer T akabva atozodecide kuti ndichatozodanana na Kelvin wacho chifinhu. Guys, mukona munhu akuziya kuti Killer T anonzi Kevi. Guys, isatomboziye tozowa ndikila but aiwa hanzi ndichazotodanana Kevi nekuti ndogotsvireiko. So akatanga kutomustoka achimuposta achinda akaenda. So vakazotanga kudanana pavakaita show kuAcadia. Iye ndokutenga orange t-shirt yake ndokuenda kuchibhawa ndokubva atosundiwa nemabouncer asi akatoita way through yekupusha kuti anowana namba dzaKiller T. Ari kuti akawana namba dziya ndokuzvinyengera oga Kevi uya. Kwaenda akazotanga kuwana malinks ematickets ekupinda mumashow mahara and out of the blue aingotumirwa namba nenamba dzakasiyana siyana malink ematickets. So anga kupuwa matickets mahara akatanga kuteverera mashows aya. Anga kutofamba chero na Killer T kana vachienda kumashows out of Harare. Vari kuti zvakare pavakasvika kunyanga pane show yaakaita naJapreza in 2023 muna Juni vakazotanga kuzotimbana nenguva dzacho idzodzo. Bota guys rakadyiwa namukoma Kevi. Vari kuti ivo vaizotorwa zvakare mapicture vodini asi chinhu chainyatsa kunetsa ndechekutoti aingoedza kuti aposte mapicture yakuti vanhu vazive kuti iye atori chibhishu raKiller T. So since people didn't know Killer T's wife vakabva vangoassume kuti aiwa uyu ndiye mudzimai wake. Ari taura zvakare kuti akazo November uyu October November December apfuura uyu wa 2024 vakadya bota zvakanyanyisa. Musikana kusvika atozoita mwedzi miviri asingaoni mwedzi wake usingafambi zvakanaka. So ari kuti iye ari kufungira kuti ane mimba. Hasati atesta asi ari kufungira kuti ane mimba. Ari kuti Killer akazotanga kumuitira rafu muna December zvekuti musikana akaenda kushow
achisvika kuHICC kuya mabhounce anga kuda kumupusha away, but zvaizongoitikawo kungoti after show vaitozombopinda pamaavenues pamba pemusikana vombondodya zvavo bota paya, asi kurunzi mukomana akazotanga kumuitira rafu nekumurova zvakaipisisa. Ari kuti akatomurova kakawanda chaizvo. So vanga vachiziva nyaya iyi kuti vanodanana vanhu ava kuri kunzi Popten naFreeman vaizviziva nezverelationship izvi, uye Freeman atomudza kuti aiwa guys, munhu uyu ane mhuri yake, ende iwewe uchistoka mukomana uchimuteverera waiziva kuti ane mhuri yake, saka please rega kudaro mhuri iyi, rega kuda kuputsa musha wavanhu. Freeman ati for now chimbobaya pause uswedere kumashure, mudzimai wemunhu haatsvake. Kwaye zvakare John Cole anotoziva nyaya iyi ende vatombotaurirana zvakare 1 hour yese achimuudza kuti aiwa chirega kuramba uchinetsana naKiller T uye nemudzimai wake. Pazotsvakwa information kuti Killer T mhuri yake yakamira sei structure. Kuri kunzi Kevin ane makore 33 uye ane vana 4 naLisa. So vakawanda iye musikana achitaura ari kuti maybe kumba uko kuri kushota bota nekuti vana vakati wandei. Uye Killer T zvatataura zviya kuti kwai anorova baby, asi iye anorohwa naLisa. Maallegation zacho here hanzi anorohwa nemudzimai wake, then iye anozopedzerawo shungu kumabhishu. Uye musikana uyu ari kuti iye itimu reBronco, so ndo zvimwe zvakamupa simba rekumanyisana nemurume wemunhu kusvika amumbundira. So Rosemary uyu ari kuti akatorohwa 3 to 4 times, akarohwa nebhande resimbi reredhi ende akatorichengeta kumba kwake. Ari kuti airojerwa kumaflats, actually achiri kutorojerwa kumaflats kumaavenues naKiller T nevamwe varume vakasiyana siyana, since iye achiita zvechibhishubhishu. Iye ndichihera, asi anototyawo Killer T because anogona kurohwa uye anotya Lisa nekuti ndeashumba. Ari kutaura zvakare kuti akatombodana naBoss Kangara for nguva vakatombodyana nakumazowe nekupi kwaataura, asi azoti Boss Kangara vakazosiyana naye iye nekuti mwoyo wake waitoda zvaKiller T akamutevera kusvika amuwana. Musikana ari kutoti akatombonetsa mumastreets zvekudaro zvekuti chero kuState House kuri kunzi anga akutotaurwa kuti kondo afoma ubhebi raKiller T here. So Tatelisha samuti vedu weka iwe unofanira kukumbira regerero pane zvawakaita nekuti wakakonzeresa kuti Lisa aurawe nenzara panyaya yebota, panyaya yemari, nekuti ndiwo wanga wakuitigwa zvese. Asi musikana ati ane mixed feelings, agoni kukumbira regerero nekuti Killer T wacho amubata uyanga uye ataura kuti aamuzivi. Queen vasimbisa zvakare kuti iwe uri bhishu last number, nekuti waiziva kuti munhu ane mudzimai wake kubva mazuva aBoss G kusvika Boss G vashaika usati wawana Killer, ukakontinya still wawa kuti Boss G vafa. Handiti dei wakadongosiya iwoya yaidova sainika kuti ngazviperere mhepo, but wakaramba uchistoka munhu kusvikira wazotomuwana. So uri bhishu last number uye haufaniri kuda kutoclaima murume wemunhu, ane munhu wake waanoda. Kwewo uri chiko panyaya iyi, pfekai masocks pavarume vevanhu ava. Because yaika unosora wane mimba, asi vari kutotya kuti mixed feelings auri kutauraya unogona kungosvotora because team rekumaavenues iri tinoriziva. So vamwe vari kuti bhandi tinotoriziva. Killer T anotofarira kugwa achishandisa bhandi, akatomborova Platinum Prince nebhandi iri. So guys, ndo nyaya dziri mumastreets idzi. Tichitarisisa nyaya iyi zvinhu zvinotorwadza mwoyo kuti musikana uyu aiva supporter yaKiller T, but zvakatozoita obsession yekuti ateverere munhu kusvikira amuwana. Guys, kumuteverera munhu uchimustoka uchikumbira manhamba kubva kuna naBoss G, uchiteverana naBoss Kangara, uchifamba navo varume vavo uchingoda kuti kwai ndirari naKiller T. Guys, zvinhu zvacho handi munotona mabhaunza kuri kutonzi aitomusunda, asi aingoshingirira kuti aiwa ndoda kuona Killer T ndipiwe namba yake. Zvimwe zvacho guys hakuzi kuzvisikira moto muziso here. Apa unongoziva kuti munhu ane munhu wake. Chipo wakomenta pana Killer akati wedwe I'm sure anzwisisa, especially pamatanzvadzapo zviriko. There are people like that vanozvifadza nenhema. Satan anouya ari munhu. Apa Thomas Zhanje wangoti
chibebi ichi kunenge kutoti anoriva chaiko ndirini ndaitambira kila ndokuti aiwa tora hako mukomana pamwe angandiregererawo because aiwa inini ndabo nai Killer T muroora kana achinzwa izvi anoti chii guys pakangoma usati gumbura hapana munhu akangopenga ongoti inini ndakatoita nhumbu yaKiller T pasina zviripo there's no smoke without fire teuro ishe atotochema nemi pamunochema akoma tofara nemi pamunofara sunungurwa haina ishe vanotirwira pahondo dzese idzi Killer akati mufana wangu munhu uyu andinyanyira ndakatombotanga nchiti kusimbisa machuni but manje kwazvazosvika kwacho handichazvinzwisisi. So some women live fake lives. They want people to believe their lies, damaging someone's image in the process. To me, it's a mental health issue. She might need her head examined. Report her profile. If she's a local, please sue her. Vamwe vakati mukoma kauya ine chokwadi. Mukasangana naye mwana uyu munenge munotodya imimi kungoti gulezi vaibata nyaya iyi ende makungoedza kuti padheni pagarike asi aiwa munenge makatombotsenga kariva aka. So pane vamwe vanomuziva musikana uyu vari kuti I have a very close source that is engaged with this lady before. Please know she is a pathological liar. She can create fake scenarios that may have never happened at all. Her stories never add up at all. Most of the times I respect you. Asi musaitiswe zvenyu nezvisikana izvi. Ane inonzi histrionic personality disorder. Why did she quickly remove her page on Facebook if she's telling the truth? Tsvagai vanhu vaakashanda navo kubasa kwaakasiya last time. They will all testify here. Shuwa kusvika pakuzikamwa nekambani yese for kunyepa ari kunzi akatombonyepera vamwe vaishanda navo vakatopotsa kudzingwa basa nekuti anoruka mastori asi a closer look into the stories zvinozongoratidza kuti hapana nyaya asi tafarira Tatalicious kuti asimbisa mashoko ekuti iwewe uri bhishu remachokwadi iwe uri bhishu azvitaura menoti kangani musikana yacho kuti queen akatoudzwa kutoti aiwa uri bhishu ende uri bhishu risina style wapedza ipapo unosvika pakuda kutongoitira munhu mimba munhu uri kunyatsoona kuti hasi kukuda akatuma mabounce ake alright toti first day akazongowira nekuti pane pakadhakiwa paya vanhu vachitamba pastage iye maybe anenge ari under the influence tongoti akabvuma kurara newe musi wacho iweyo but akazorealiza kuti haachade kurara neiwe iwe unongoramba uchingopusha chero kwanzi murume akasimba guys haungapesiwi munhu kubva 20 chiko girimba achiri mupenyu wopusha wozomutevera kuchibhawa cheku whatever uko chekukrenboni uchingotevera chero newe kanzi kwai murume unotemwa kana wazotemwa nerakagomara ndopouya pano wotanga kuda kuzviexposa. No guys, kana wanga uchingodyirwa musaga ukaita mimba yako gara nayo musaga imomo wozvara mwana wako musaga imomo uchingoenda wakaenda hapana need yekuda kuzoya pasocial media uchiti kwaenda kashandiswa. Initially pawakatanga kutevera Killer T you knew kuti he was married, so whatever is coming now hapana pacha kuchuza over the wife. It is impossible. Musikana uya anodya nekufema Killer T vane namba dzake vanopupura kuti anoposta every second achizviti second wife nering chichi akati Benz yakatotengwa naKiller T kana uchida mari ya Kelvin notoimirira uri panze haiwa zveleilo izvo ndezvenhema if kana relationship iripo aitoda izivikanwe cause unoposta kwete mbichana tatenda. So ava ndevamwe timu rekumavenues riri kubvumiranawo nenyaya iyi kuri kunzi akatotaura kuti iye musikadzi wechi2 waKiller T uye ane Benz yakatotengekwa naKevi nezvimwe zvakadaro. Vanovaziva vari kuti iye musikana anonzi Kadiroza naEshi havabve kun'anga mabhishu aya nemamwe matwins, so mazita ndingazosungiswa hanze mabhishu emumasaluni havabve kumashows aKiller T. Vatoriko timu iroro chigrupu chemaslay queen ichocho, so kuri kutonza unyepe matwins emunasanyanga umo aiwa vanoda ng'anga vachida kufambira nyaya dzakadaro.
advice yatingangopa kuna sisi ava ndeyekuti mirirai kunyengwa guys, musati ginya kuvanhu. Zvinomakisa izvi, zvinokuchipisa futi, unopedzisira usina kana value. Ende munhu wacho kana asati akudi anokuudza kuti ina handina kunyenga zvenyu, iwe ndiwakauya ukazvikanda mandiri. Pane kanziyo kai kanoti ndiye akati anondida, handina kuti ndinomuda, akanga anakirwa neni baby, akanga anakirwa neni baby. Imi kana vanenge vachinyorerana ka inenge tori inspiration kuti munhu anotosvika pakupenga uchidanana wega. Imi zvakaoma, but anyway tiri kuti kuchihure hakuitwe mwana, kuchihure hakuitwe mwana. Tiri kunzwanana here vanhu vari pano? Because zvino the baby is going to suffer asina baba at home. Seriously, kusafunga kunodhura. Imi handiti muri timu rinomanya richitevera mashow, all of a sudden wakuda kusiya, wakuda kuitira munhu mimba. Iwe chiziva kuti munhu ane mukadzi, apa ndiwanya kuzvinyengera. Uri kutoona kuti mabhaunsi ake ari kutokusunda, asi kukuda padhuze naye, akukuitira rafu, anokurova nebhandi rered rawakasara wakachengeta ikoko, asi uri kungoda kungopusha. Ndiri bhebhe rakiller tea. Guys, ngatidzidzei kusiyana nezvinhu zvisina matoro. Do leave your comments on what you think. Kuti bhebhe rakiller tea iri inyaya yechokwadi here kana kuti dzingoriwo nhema. Kila vanhu vagomurambira. Kuva mutsvene wacho ndiani? Emekani.